Ndichikutambira zvekare pano pahadzira re263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe manews updates panapa ndinoyanoona ndikamabatanidza wainchiyanoona ndikamabatanidza ndichiitira kuti tiwane manews updates akati wandei pasame video. First update ndichatanga ndakuisirai short video remota dzaitenderera mutauni nezuro manheru. Dzirimbori mota dzei? Idzi imota dzemapurisa dzaitenderera muHarare mutauni manheru. So dzakakepchwa mavideos ari kuswera achitrenda muzuva ranhasi ende izvezvi mavideos ari kutenderera mastreets esocial media. Ndiro video rada kukuisirai. Wapedza kuona video wotaura zvaunofunga comment section. Ndati mboonei short video iroro. Next update warning yakapiwa munhu wese akatengerwa mota navaWicknell Chivayo. Last time ndichariisa video rachiona nekuti kana ndatofunga kurova nyaya dzakaita seidzi dzabuda tinorova nyaya idzi dzine proof. Last time mazuva apfuura takareceive news zvichinzi munhu wese akatengerwa mota naSir Chivayo acharutsa ende pacharutswa. Tareceive izvi vanhu mastreets vakareact vakataura zvavakataura pamusoro penyaya iyoyi ende mavideo iroro rakatenderera paall platforms esocial media. Zvisinei ndokashort video kadada kutanga ndakuisirai ndekaApostle Chiwenga vachitaura kuti munhu wese akatengerwa mota acharutsa. Ndobva ndarova recent update. Ndatione this video. Kana uina bhururu ari kudhiraivha mota yakatengerwa naChivayo mutaurire kuti zvanzi naChiwenga mucharutsa zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say uri mpinga uri mudhara. They are going to go to waste. Vacharutsiwa zvekuti dhu paHarare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Kana uina bhururu ari kudhiraivha mota yakatengerwa naChivayo mutaurire kuti zvanzi naChiwenga mucharutsa zvamuri kudya izvi. You will vomit up the morsel you have eaten and waste your compliments. The compliments you have been receiving all these days, you are a say uri mpinga uri mudhara. They are going to go to waste. Vacharutsiwa zvekuti dhu paHarare. Nevamwe vanhu vanonzi havasati vamborutsa vacharutsa wena. Things are going to get bad. They will vomit. This is my first prophecy for Zimbabwe. Last update yedu iri kutenderera izvezvi iaudio
yenyoka yemabhunu. Ambobuda achita sei? Abuda achiudza munhu wese wechirume kunze kwevakadzi wese zvake ari kuziva kuti akatengerwa mota naWickney uchibvayo. Hanzi enda unodzorera even kunoendesa niye police station yauri. Hanzi enda unodzorera. Sekuziva kwamunozvita mhuri yeZimbabwe, idzi nyaya idzi kana ndisiri ndadzitaura ndichiudza vanhu ava ndinouya nayo ine proof. Soda kuisirai audio yake. Wapedza kunzwa audio taura zvaunofunga comment section. Ini sahatirari ndafunga kukutizai. Tosangana zvekare manje so much love. Kuti 1:45 endai mutaurire vanhu vakapiwa naWickney Chivhayo motikari kuti dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Kana wada kufurirwa nevarakashi uchifurirwana nana anonzani mambara na Tinmark kana kufurirwana na John Paradza uchadzidzora motikari idzodzo nezvivanga or uine musodzi pamatama. Let it be clear now. But amai dembo avo vasiye vainayo, amai mutukudzi vasiye vainayo motikari iyo, naamai Chisamba nevamwe vasikana vakapiwa motikari vakapiwa maako avo kwaJapresa vasiye zvavo vanhukadzi vese vasiye vainadzo motikari idzodzodzo. But vanhu vese vakomana vakapiwa motikari, dzorai motikari idzodzo with immediate effect. I'm give you time now. Endai nemotikari idzodzo ku nearest police station. Endai nemotikari idzodzo papolisi iri pedyo. Endai munosarenda motikari idzodzo. Asarenda ibvos nyora pa social media. Was or else I'm telling you this. I don't want to repeat. Or else you gonna see the consequences. Chadzora motikari idzodzo uine musodzi matama. Ani mazona ka? Nyika yedu iri kutambudzika muzvipatara, muna mushonga zese, magetsi ari kudzima each and every day. Chivhayo akatora mari akakutengerai motikari, achikupai motikari, achida kuchitambuka ari ndibosa, akatenga ndege, akatenga chitondowari, achamhanya soon. I'm telling you, my hours are limited. Dzorai motikari idzodzo. Kana makafurirwa, munangagwa wacho hatisi kumutya. Muri kunzwa here? Munangagwa wacho iye hatisi kutomutya. Dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Musafurirwe. Takamboyambira vamwe 2070 chavataura kuti chinhu mamiriro achaita chinchadai. Vamwe takazenge takutozobatanisirwawo ipapo, but like now tiri kutaura izvi zviri kuitika. Dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Japresa, dzora motikari dzauka. Enda panearest police. Enda unosarenda motikari dzokupolisi. Zviri nani motikari idzodzo polisi imboshandisa dzisati dzaenda auction. Ngadzitengeswe motikari idzodzo, mari idzokere kuyewoth. Muri kunzwa? Japresa, enda usarende mota dzaukapiwa naChivhayo. Ana Vandani, vafana vese makapiwa. Endai with immediate or else you gonna see. You think it ndinonyepa ka? Woza mwafana muda uzoona nemeso. All right. Anyway, dzorai motikari idzodzo with him. Endai pa nearest police. Munosarenda motikari idzodzo nemapepa mukapiwa. Endai musarende motikari idzodzo. Makada kufurirwa namatamba, don't worry, we are dealing with him also. We are dealing with him in hours or don't worry. Tingasikere chitaurisa kabozi takataura. Mune mchiti tinonyepa.